Zvani mandona. Imi zvakasuka mani chado dia. Wala kusuka izvi. Maona kutsuka? Iri ndakatsuka ere? Kumeso yakasviba ndoni. Ii Mwari. Guys, sekuru auri ndakasviba ine heni. Sekuru ndi munhu mutsvuku. Ndizumei. Kana musoro wakasviba. Ko izvo amo izvi. Amo. Izvi ndizvo ndaona. Iko zvinezvi. Ndasingazvioni. Zvakaita rudzi. Izvi. Murumbi. Zvani zvinongozvikazi. Ndiri murungu wanini? Izvi. Ini ndiri murungu. Mata murumbi zvenyu. Ndine murungu anotara shona. Handisi? Hasigoni. Kwe mune makore mangani? 83. 83? Saka iwewe kubva 2010 wasiyana nemudzimai wako kusvika izvozvi hauna kuzomboita mukadzi? Handisati. 20 vemetsi 2022 minus 2010 12 years. Uri bachelor? 12 years. Isho makaita. Single and searching. Pakaipa. Uri kusecha yakati hausi kusecha? Pari kunedza kusecha. Muwashaiwa here mumandari mese paunofamba? Uri kuwashaiwa. Kana kuti uri kuaprocha zvisizvo? Hakana. Vakunyatsoshayikwa vakanyatsokutandauka neunhu hwavo kushayikwa zvachose. Unhu hwauda hwakaita sei? Mapurama nezvakanaka. Zvakaita sezvipi? Munhu handiti zvese tikati tigare panano kuti zvekumushayiwa zvinoramba izvi. Majara ko inini ndinofanira zvekumushayiwa. Kuti kudero? Ndikubvunza imimi. Handizivi kuti munofanira. Handindi mama kutsvaga here ndizvandiri kuda kuzwa kuti mozviona sei kuti vanofanira zvekumamisha kana kuti hafariri. Nekugarisira tichitaurirana paya pandoona kuti uyu munhu. Tatotaurirana wani. Izvo tiri kutaurirana mazvionayo ndozvida zvekumusha kana kwete. Hazvingazikamu zvatonekwa nokutaura nokugara. Takagara wani. Kugara kwenguva ineyi. Ibasa. Ibasa? Kugara. Bani. Basa chero basa. Basa akuzi kugara. Niwa zvinoitika kwangudero. Unokuda kuti ukangomufunda ipapa kompedza kwa zvapana pana titani kuteni. Mufunda kuti sei? Mufunda. Kwapana. Muzikune kufunda. Muzike nditse. Samati mumbi. Samati mumbi. Usije kwa chufunda. Ndazviwisisa. Hayi ndazviwisisa. Alright. Saka imimi kusewa. Imi. Kulise. Mukundi. Ikakana zvitukutukudi. Zvali kusaidi. Garaya. Uyai kuno. Sekuru. Umumuchiko. Uyai uone mkicheni. Wagoinde epi zvebheni. Saka vakwana nini? Ndima kavakakwa ndibheni. Bheni hana mwinwe? Weona uchisunungura iti? Zvichita ndozvanoita? Imota zvichita? Sorry. Tinga Pamsara hii. Haina mjana nobika. Ndiwa siya bika. Odi, chigara iri pamwe ndigarawo pamwe. Loga pamwe ndani gezi. Mamucha sei? Mamucha muviri. Ika. Nasi ndigere, naleka mila imu. Kuti ndiwogeze? Naleka mila imu. Kurapa zvigubu. Ganyare vese zvokwadi. Saka nozo achisuka ndiani manje? Ndiye. Chigara imogara papi? Ndogara pano. Pazvigubu zvapo? Igara ipapo. Neutsi. Imvura yakaiswa kuti ati hanya togwa donere. Ndati ingatogwa nembudzi. Nando vati tekudesa. Nditisi. Turaigone muchidzidzima kana. Ndidzima. Foni yangu iri kuri rani? Yangu. Handisi ndiani? Haisi yangu. Inani? Pane foni iri kuri rani ndoma mpango.
Foni yenyu mnayo ere? Ini. Eh, Yakafa. yakafa. Kufoni ngejiri tena. Ndizi. Ndakaisa kuchaja ko. Nokupisa yana ngero. Matiza. Tovhuna nasi. Chigara hapa sekuru. Hakuna mwamvarire mugari. Chigara hapa. Ndivuna. Mwakade. Tukasimba zveni sekuru. Ndichibhuraira. Chibhuraira. Ndibhuraira mochizvaire sekuru. Chifida. Chifida. Chibebi fida. Maana she. Apakana. Kuri sei? Kuri sei muri? Ndongwana. Ndakawati makapagwa rimwe mwana uzogara. Hana kupagwa. Anza chaiti zvindireka ichwa. Hana pagosi ndokuniza moto. Ko makatonese motonesera mushonga. Vakapara vakada kuzopa magasi. Hana kupara. Vanzikangotarisa nongoti dopa nopoga. Kaya hai ipo tanga mapuwa mushonga. Asi munoona zvani mandiona. Andioni. Imi akasuka mani chado dia. Wala kusuka izi. Maona kusuka? Iri ndakatsuka ere? Kumeso yakasviba ndioni. Mwari. Guys, sekuru aoti ndakasviba ine heri. Sekuru ndi munhu mutsvuku. Ndizumei. Kana musoro wakasviba. Ko izvo. Abo izisi. Amoni. Izi ndozo ndaona. Iko zvinezvi. Ndazingazvioni. Zvakaita rudzi. Izi. Murumbi. Zvani ndizvo. Ndiri murungu wanyini? Izi. Ini ndiri murungu. Mata murumbi zvenyu. Ndine murungu anotara shona. Handisi? Asigoni. Kwe mune makore mangani? 83. 83? Maishanda basa rei? Musati makura kudai Konda wanda. Maishanda basa rei? Takamboshanda mumakopani tikaenda mugodhi. Ndakata kuti wangamshuwa muchine wange uya. Ndindakanzi pasi panzefidha. Uta manenge injini yacho. Uchete kamchuzivako. Kuna Zambezi. Tati pasi pa Zambezi. Kuna Zambezi mokuziva kwese kuya? Kuna Zambezi. Kuna makwa kwese kuya. Patujamba. Tupandai maita zvemugodhi. Aiwa. Tisi takaita kuti tiite injini inoyakupi. Uye kuchete kuwange. Wanabatira. Vamazobva mendepi? Ndichobva ndichopinda muno TTF. Hano TTF? Maite TTF? Mpagwa mubva nokwachiuya ndinagadzira kudai kusvika. Wakati kata kwabhefura kudai. Mai imi basa renyu ranga riri chii kuTTF? Mai kwenga zhira here? Mai tsvaira here? Mai isa semende here yaonesa iya? Kana kuti maitevera neiya inonhuhwa iya yeblack iya? Iya inonhuhwa mbondesi. Maita ipi? Tisitagadzira mabridge. Maigadzira bridge? Maisa chisimbi? Masimbi. Mapaipi. Ndozvamaiita? Ndotaita. Makashanda kwenguva yakadii kuTTF? 3 years. Pamazobvirei? Rakapera. Basa renyu rakapera? Ndobva mabva maindepi? Ndiyakona. Pamauya kuno? Ndokutanga kugara pano nani? Makatanga kugara pano pamusha nani? Pamakadzoka? Ndakanyanya vana. Vana vangani? Vanokwana 6. Kuti varipi venaya? Vakafa. Saka munogara moga pano? Ndina Beni inongomwa mumwe. Beni mwana wenyu? Beni mwana wangu uyo mwangu. Vasa vatatu kumwe. Durban. Durban, South Africa? Ko saka muenda lini ikoko? Kodi. Kumona? Kumona? Sangu kwakawanikwa nemazulu. Murume ndiye akawanikwa nemazulu? Nokudi. Akawanikwa. Uchauya futi? Achauya. Achauya? Akaenda lini? Sakuzwani akatone makore. Makore. Ndokuzodii? Kana nyaya zvikambo. Kana foni mongozata Durban. Kumwe wacho? Umwe wacho ndiri pano. Kumwe wacho chikiri? Pensonso! Umwe uriko? Une musi wake uko?
Kupi. Ndio ndio nipasukula. Kupi. Kama tupu. Kama tupi ndio. Kama tupu. Ndingaleke kama baba. Andikuze. Koma imba zvimbo zvekuti kudiko muchikuya kudai. Zvimbo zvangu ezi watenda mwacho. Anogona kuimba. Kwaindire. Atamchawizo. Matamuna kuvona. Chichimbira. Chimbotimbira chimwe chimboti. Ndingambokwanisi toga. Nesi. Oh. Handiti chete kwake. Handizivini. Watende ku. Pensonso yaundi moresi shamwani. My friends on song. My friends and say. My friends and say, friends and say. Tamba. Maskadi. Tamba skadi. Inere. Yes, gari. Ini ndakupa skadi. Dei wanepi? Amanya kwipiro. Tapona ni? Akupa kuliko. Hadi mumbe. Iwe beni shamwali we. Yapano. Beni tokwana semba medu me yebo yishi. Pichuya urongedze zvindoda kutodona zvapa ini. Saka ndauya ande pashe sekuru. Yo. Mwari kumwana. Mwari kumwana. Ani msaba. Mukana muri vaviri here. Tiri vaviri. You right. Iwo vana kwari kupi? Vanogara. Kaizika ndangotojera kuti benzonso wona bati murume mukuru musazodanzi tiri kuvatsvinyaka kwa disrespect ine mere benzonso. Benzo la udzuna. Chimbopsa yetika shamari vanako. Zile rasta wena. Yeah. Bata indara same match. Sata same match ka. Chimbori wona nakubata uso. Rifile. Rasta. Tiri bata wonako. Ariyo batikere. Ayo. Chituni. Rakareba. Wakalogwa nani? Ndakorogwa. Wakadi Rongo ziloga. Zvilogarega. Right. Saka imimi bhudhi vangu chindiudza imunonzani star yenyu. Ngezi penalty matoki. Penalty pachikoro. Form 2. All right. Imimi sei murugara muri vaviri panapa na sekura. Masekura ava. Chikonzero ndechekuti asati wana mudzimai. Akagara takaonda zvakadii. Musani masvika pakuti hamusama wana mudzimai. Indada kuhwisa pakuti mimi musha wenyu uripi? Musha wangu? Asenda vakaita. Chambotenga kugara kugara. Mpe yakawandisa ripi? Vari varari. Kwarari kupi kwacho? Ugere nanambuya. Nambuya venyu. Mwana wokutanga unyanonzani? Anonzi Panashi. Taurisai, hamusi kutaurisa. Namukadzi wokutanga anonzi Fungai wepiri anonzi Panashi. Mwana wenyu wokutanga mukomana musikana? Musikana. Anzi Panashani. Fungai. Panashani surname. Matope. Panashe Matope. Matope. Madopi. Panashe. Ana makuru mangani? Kowechitumwa wacho anonzani? Malcolm. Matipi wana vaviri game? Vatatu. Nemukadzi wenyu iye 1 mukati wana 3. Pana kutanga. Kutanga ndi Fungai. Wakazvara Fungai. Fungai uripi? Vari pamudemba vasera. Wari kunoku. Mai vake vari kunoku. All right. Wechitu mudzimai ndiwo makazozvara navo vana 2. Ndiwo kunoku wachivi. Hai. Chivo. Chii chakaitika kuti musiyane? Nyaya yekusiva misha vafarira. Nafarira. Ndokuda kusina kwatakatoita iwoko. Nekuti akati hatifanira kumusha. Kwarara maigara muchiti. Yoko, ndaita zvekukasa mabricks. Kugadzira mabricks. Saka bva madii. Panguva idzidzi pakaitika tsunami that was 2007. Ndakaona kuti situation yemudhorobha ichaiti. Nekuti hapasina makambani akavhurwa, saka pasina business. Saka makabva zobva kuwarira 2007. 2010. 2010.
Ndipo gorera makasiyana mudzimai wenyu. Ndio gorera sai mudzimai wangu. Imi maka affectwa ne kiramurana patsvina. Imi mukazonyibva ona kuti amuchashandi bvaenda ikauti chi. Hai papapo tikati achiri katinenge zvipinda kumusha. Vakanzi kumusha kwatakamboenda kwiwi nebasa rakawandisa ndingazvikwanisi. Saka inini itaronga zvekuti tiende kupi kusouth ndikati hai. Kusouth zvadiwa different. Ndochiuya kumushawo. Chimborongozo kumusha sokuti zvoramba zvingooma kaizvi. Ndakatouya kuno ndikagara. Iye ari kuko. Chizama kuona kuti todini kuchiuya kuno ndikati hai zvino. Ndikatouya kuno. Saka vari kuSouth Africa izvozvi? South Africa. Okay, vana vari kuSouth Africa koko? Vana vari kuchivu. Kuchivu? Motaura navo? Vana kai? Makapedza kutaura navo rini? Hai, mid this year. Saka nhamba dzavo hamuna? Nhamba dzavo dziri manje nyabatiri. Dziri mufoni nyabatiri? Zvori vamwe dai vari kutokutsvaga isu vanhu vatoziva kuti muri papi? Yakani. Asi kuno musha anokuziva? Anokuziva. Anokwanisa kutokwira bhazi wouya? Wouya. Alright. Ko mama venyu varipi? Api? Mama venyu? Ukafa. Mama vakashaika. Alright. Saka iwe kubva 2010 wasiyana nemudzimai wako kusvika izvozvi hauna kuzomboita mukadzi? Handisati. 20 vemetsi 2022 minus 2010 12 years. 12 years. Uri bachelor? 12 years. Isho makaidza. Single and searching. Pakaipa. Uri kusecha yakati hausi kusecha? Pari kunedza kusecha. Muwashaiwa here mumandari mese vaunofamba? Uri kuwashaiwa? Kana kuti uri kuaprocha zvisizvo? Akana. Vari kunyatsoshaikwa vakanyatsokutandauka neunhu hwavo kushaikwa zvachose. Unhu hwauda hwakaita sei? Vakurarama nezvakanaka. Zvakaita sezvipi? Munhu handiti zvese tikati ngatigare panano kuti zvekumusha zvinoramba izvi. Ko inini ndinofanira zvekumusha ine? Kuti kudero? Ndikubvunza imimi. Handizivi kuti munofanira. Handiti mama kutsvaga here ndizvari kuda kuzwa kuti mozviona sei kuti vanofanira zvekumamisha kana kuti hafariri? Nekugarisira tichitaurirana paya pandoona kuti uyu munhu. Tatotaurirana wani? Izvo tiri kutaurirana mazviona ino ndozvida zvekumusha kana kwete? Hazvingazikamu zvatonekwa nokutaura nokugara. Takagara wani? Kugara kwenguva inei. Ibasa. Ibasa? Kugara. Kwani. Basa chero basa. Basa akuzi kugara. Niwa zvinoitika kwangudero. Unokuda kunguti ukangomufunda ipapa kwapedza kwa zvapana pana tita nekuteni. Mufunda kuti sei? Mufunda. Kwapana. Muzikune kufunda. Mumuzike nditse. Mumutsamati mumumbi. Tsabani mumumbi. Wasije kwa chifunda. Ndazviwisisa. Hayi ndazviwisisa. Alright. Saka imimi sekuru mudzimai akashayika rini? Asi mama muchiri mese izvi? Alright. Muchingogara ipo pano? Haita koko. Makazobvireko? Ndakavinga munda uno. Umaida munda uno? Kwakutosiya maputsa? Makasiya maputsa? Ndapi matambudziko amukusangana nawo pakurarama? Chikafu. Handina. Ko bheni hashandi here? Bheni watinorwa zvitinaka kuno? Kunoku? Basa rokwanisa kuitika asi nekuda kuti ndarasiri nestage yaverika. Haukwanisi kumbomuka uchimboita mabasa zvemapisipiki nokuti munhu asachaona. Anomaona manje. Kumusiya panapa nokwanisa kuwana adava kuna munisa muhoko. Munisa munzvimbo? Muriva kuiziu. Vachitsvaki? Vachifamba sanchaona kuti riri kuinda. Ngobuda pagedhi apa. Varikurashika? Varasika. Vachitsvaga pamwana kuti waindepi? Aiwa. Kungoti ndambobuda njiro nemhepo. Tasvika nguva sipo wani? Vanga vari pano. Kupa unofamba wacho wabuda so. Iwe umudorere. Ene. Aindochita pasha. Paunenda kundari havasari vachibuda here? Havabudi. Unosiya wakiye magedhi? Siya ndoziva panapa pabudiki. Vanongobuda zvaya. Mabuda muchindepi? Tiudze zvenyimi. Hai kwayo titaure security. Chirega izve mune muchindepi zvenyimi? Kutsvaka zvikuni venchiwa kuti mvura choite kwazo kamba chingwagere kudai. Vatwazari.
Saka ndo pamunozorashika zve muchinda zvikuru. Wai ubheni une asi atsvaka wani hunu. Upi unenge amboenda zvikuru kubasa yake nekuenda kudoro. Ubuya usiku. Usiku muri mega memane shara manje. Hayi, nosiyabika. Usiyabika. Unogona ipapo ndo panogona. Unodzoka ere musi waunenge waenda kudorewo kana kuti unogona kutomborova zvako. Ndendira around. Daily. Inenzi ndiri around. Uona idzi. Samashamwari eko ukarara ndomurisa ndivana nono waitamba nawo kuzvitini. Uko. Ndingava morosa asi kia mafoni namba ndina parizvo. Apa varinga chiona. Anonga chiona. Ndoi musango. Anonzi musango. Atara customer jurawo. Ndoi mushamwari yangu. Kuzovia makuwarara. Ndio another friend. Ndona sukuti ndo vanhu vari padhuze pabasa pangu. Kuwarara wegara usaidi kubwa kuchungisa. Kuchungisa chinichi? Timushamukuru. Saka sekuru ndauya zveni semurora todii. Ndimongona nenzara iri pano. Ndalifara zvamatouya. Saka ndikauya ndinofanira kuchengeta muri. Imwe kani? Hai, wakadero. Murume ndiye anofanira kuchengeta mudzimai. Modest. Akavaka icho. Kwai mushamukadzi. Icho. Simukaitite iwe mudhara wako ndiye akavaka icho wochiti. Wauchiri kutaura. Vari pano. Benu fumurai munhu. Vari pano akaramba kuchivaka ichi. Ndikaita. Mega. Kana gawa. Tumbona umu. Mukomona. Twatoda. Samdo bedroom. Bedroom. Ukuna bedroom wacho basi. Hayi uzvakatonaka. Chivanhu chese pashe bwa. Vanhu vetanga vaigarepi. Ivanhu vetanga vaigarepi. Basa kuimba naye maika. Neono imba Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga vakatagirepi. Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga vaigarepi. Vanhu vetanga